day by day. Kureva kuti paunotanga kunzwa shoko raMwari rine ma-effects maviri ari inverse one to another. Mweya wako unotanga kuvandudzwa, wotanga kukura pakuziva Kristu. Mweya wako unotanga kuve nourished, unotanga kuve healthy pamweya. Tikada kushandisa ma-images epanyama, kureva kuti mweya wako unotanga kutosimba, wowedzera weight, wotoita zvimutama pamweya. But advantage yekuitika kumweya, hanzi panguva iri kuvandudzwa munhu wemweya ari mukati, wekunzi anenge achipera. Saka uchiona kuti ukabudisa kadhi rako ine 2 years nezvawaita, vanhu vanobudisa musodzi. Kochi chakaitika. Indava kudai zo. Vanhu vaikubata vachikutsvoda, ndipewo mwana ndibate. Iye zvizvo kati kuna mbuya wako ndibatei, vanokumhangarira kumapurisa. Ndobata chi? Kupera. Uri form 3 wakamera kandebvu waniso, ukatanga kutoti yes ndakura. Iwe unozoti kutanga kumera kwendebvu isaini yekuti kupera kwatanga. Saka uchiona kuti time inozonzi asekuru vashaya kana vakafa vakwegura, vane vaparara. Vane vaparara zvokuti hapana anochema kuti dai varambe varipo. Munhu wese anoti vazorora. Vanga vachasvika kupi? Kupera kuri kuita muviri wenyama. Muviri wenyama una nzvimbo kudenga kuna Mwari. Ukaparidzirwa kuti uchapinda denga nemuviri wako uyu, ndine urombo. Munhu iyeye is a murderer, ari kuuraya mweya wako. Nyama yauinayo haina nzvimbo kudenga kuna Mwari. Mweya wauinawo ndo uchatopiwa mumwe muviri usingaore. Saka ndirakupe mavhesi 5 because hatiri kugadzira doctrine nevhesi imwe chete. 5 akanaka, tobva tazopinda pakavhesi katida kuzovhurisa toka dead. Vhesi yandakupa yekutanga if 2 Corinthians chapter 4 verse 16 yati kana munhu wemukati achivandudzwa, muviri wekunze, munhu wekunze anenge achipera. Kudhara waitakura 50 kg yesimende wegaso. Monya, uri ndimba. Zvino ukaenda kumusha ukanzi nababa, buritsa simende panze, unovava. Uyatibatirane, unofunga kuti ndingatakura simende ndega. Waimbotakura 1. Chii chakaitika? Uri kupera. Hauna kumbouya wakadai, wakauya uchiyevedza. Zvinezvi pamira wakuita zvokungodongorera. Hapasina zvokuswera wakamira uchiita ipapo. Kupera. Vhesi yechipiri iri panext pacho. Tamboiverenga, ngatiiverenge futi. 2 Corinthians chapter 5 verse 1 to 5. Nokuti tinoziva kuti kana imba yedu yevhu, tabhenekari yedu ichiputswa, tine chakavakwa chinobva kuna Mwari, imba isina kuvakwa namaoko, isingaperi. Tsokorodzai. Nokuti tinoziva kuti kana imba yedu yevhu. Ndo pandakaita mubvunzo naPauro kuti inda achiparidza achiti tinoziva. Muboka revanoziva mune minani. Pozi kuti azvizive izvi. Ndikutaura chokwadi. Panhamo pababa vaangel. Iri kuti angel iri i-trade name. Tora Mari United. Akangofanira kuti toki. Kana kuti chapraise. Right. Saka makandiwa akaparidza pamariro ipapo, akati vamudzamiri vaenda kudenga masikati machena. Kunyepa ikoko. Iro denga chairo haripindwe nekufa. Ayo. Kana uinayo vhesi inoti ukafana kuenda kudenga, uya nayo apo. Izvezvi. Denga haripindwe nekufa. Vanhu vachatozopinda denga kana Jesu adzoka. Ndosaka pa John 14 achiti kana ndapedza kukugadzirira nzvimbo dzekugara ndichadzoka ndokutorai.
haana kuti kana madhiniwa munogona kungofa nouya akatimira ikoko ndotozouya inini ndokutorai kureva kuti kudenga hakuendwe kungosvika kuti tapinda ndaragodhaova anotouya kuti hadhei unoenda unokuziva wakambokuenda handiti jesu ndiye akati ndini nzira saka kudzoka kwake ari kudzoka kuzotora vatsvene akuenda navo kuna baba ndokusaka pachinzi pakuuya kwake ari kuuya kumutambo wekuwana wegwayana otora mwenga wake mukadzi wake oenda naye kuna baba kureva kuti kana tichienda kudenga tiri kuenda tiri mukadzi wegwayana. Saka kana uchida kuenda wega izvezvi mugwayana risati rauza kutora uda kutizira kuperera Jesu maoko une mweya wokuita sei uda kutizira vanhu vanoshavisa kunzari pasati pakuti kutizira wako wachiziva here unotozoya otorwa oti hadhei yekutizira yaoda kuita here inoda kuitwa nepfambi chete zvino kudeka hakuendwe nepfambi futi kangotizira unobva wanzi uri pfambi dzokera. Saka inhema dzamune muchiudzana ngatiti ukafa izvezvi unobva waenda kudenga saka judgment ichaitirwei because judgment ndeyekudetermina vanopinda denga nevasingapindi akatoti achaunganidza marudzi ose pamberi pake ovaraura semufudzi anoraura makwai pakati pembudzi obva ati kune makwai pindai muzoro raMwari ramakagadzirirwa nyika isati yavambwa oti kumbudzi endai kudzoro moto rakagadzirirwa Satani ngirozi dzake. Pa13 dzaMateo anoitaura achiti akati kune varanda vake regai zvikurura nekusvikira panguva yekucheka tichati kuvakohwi tangai maunganidza masawi moaite mabhanduru aende kunopiswa mozotora witi yangu toisa mudura. Pa42 to 44 obva ati usha udenga unofananidzwa nerutauro rwakandwa mugungwa kusvikira rwazara runotora hove dzamarudzi ose nemakakadya anopinda ipapo nezvura nemadzetse anopinda muneti hanzi kana rwazara vanorwukwevera kumahombekombe vogara pasi votanga kutanhaura dzakanaka dzisiswa mumagaba dzisina kunaka dzobva dzaraswa obva ati zvino pamahombekombe kuguma kwenyika panguva yekukohwa kuguma kwenyika kureva kuti panoguma nyika ndo paari kudzoka ndo paachatanhaura achiti uyo anopinda uyo hapinde. Saka izvozvo ukafanira kutanhaurwa naye anenge ati unopinda ndiani hatisi kuda kupinda kureva kuti haugone kuti tichanosangana ikoko hapana kwakunozangana todzoka futi pano totongerwa pano imonya iyo yandoda kutokuroyonora nayo. Mukoma vakapinda denga ripigo iri bhaibheri kana paina ane vhesi yemunhu akamboonekwa kudenga uya nayo zviri feka izvo kana kunaro kuiriko ariko anayo vhesi yaakafa akapinda denga iri bhaibheri kuparidza kwakanaka zvisingaita haunganyeperwe ndakune syllabus zvakashata here zvadikani kana wakakavara ukati aiwa mudhara wangu akatopinda denga muri kunyepa uya nevhesi yacho yakapinza mudhara wako denga nekufa kwavo. Asi nichakuverengera vhesi inotaura kuti denga rinopindwa asi richapindwa nemiviri yemweya inenge yapindwa nemweya uno watinawo. Mweya uri munyama yako uchabuda munyama ndosaka ati muviri wemweya mweya uri mukati munhu wemukati ari kuvandudzwa asi wekunze ari kuparara. Takatozviona kuti ari kuparara uri kutotanga kuunyana vamwe vane vhudzi rachena mumusoro vamwe zviri kusiyana siyana asi kupera kuri kuonekwa kupera ndokuri kutonyatsoonekwa pachena kupera kwese zvokupera kwenyama hazvisi kuda kumbobvunzwa hazvidi futi go deeper kungoenda wega pamira wobata mapikicha e5 years ago wotarisa kuti ari kupera munhu
uchimuda kudaiso ari kupera, pamwe mazino mashoma, nyama wakuita yekusvada, anombotanga achiti rimwe rikadonha komera rimwe, ozosvika panguva yanoti kana madonhedza hapasini, muchadya nemukaka kana nederere. Hanzi nyama yenyu haina kunyatsoibva, isi vamwe hatina mazino, kubvuma kuti tiri kupera. 5-1 dzavakondo vechipiri. Nokuti tinoziva kuti kana imba yedu yevhu, tabhenekari yedu ichiputswa, ichaputswa tabhenekari iyi, tine chakavakwa chinobva kuna Mwari. Kana taputsirwa iyi manje inoora, Jesu achatozouya manje neimwe isingaore. Yanzi tine chakavakwa chinobva kuna Mwari. Ndo muviri watiri kuvavarira kuti tishande tiri munyasha, tinzwe shoko raMwari, tokwalifaya kuti paari kuuya otipa muviri unobwinya watichanomira nawo pamberi paMwari, tichiti tasvika kudenga, Mwari oti welcome home. Kwete iyi nyama haisi kupinda denga, yatonzi iri kuputswa zviri pachena magwaro. Verenge vhesi 2. Nokuti tinogomerawo mairi. Hanzi nyama yatiri mairi tinogomera, kureva kuti Pauro ari kuti handinakidzwe kugara munyama. Asi ndofunga kuti ndi Pauro chete ari kugomera ari mairi. Iwe uri kusipakwa iwe, ndifuruta chinyatsonzwa kuti baba fanika ukanosimudza simbi ukaita mazimasuru nongofamba worezo nenyama iri kuora. Enda unotarisa zvaita anodiswa ziniga izvezvi, dzaparara masuru dziyadzi dzakusemesa. Hazvina mhosva kuti waiitirei nyama yauinayo, ichaparara chete. Yes, tichishuva kuti tifukidzwe neimba yedu inobva kudenga. Hanzi tiri kushuvira kuti dai tapiwa muviri, imba inobva kupi? Kudenga. Kureva kuti pane muviri wepanyika kozoita uri kudenga watichapiwa, ndokunge takunda. Tikasakunda tichapiwa wekunotsva nawo. Because uyu hausi kuenda kudenga kana kuHadesi, kugehena hauende, even kulake of fire hauende. Saka uchiona mweya unobuda vanhu voti tiri kunotora mutumbi wake. Mweya kana usina kuponeswa ndo unopinda muHadesi. Womirira judgment day, kana Jesu adzoka munhu wese ouya vari kuHadesi vovhomorwa kuHadesi ikoko, vouya pamberi paJesu iri mitumbi yemweya. Vanenge vari kuparadhaisi vonotorwa ikoko vouya futi vomira pamberi pake vosangana. Tichamuona Simon Chimbetu musiwo. Simon ndiwo waitika kuda kumubvunza mubvunzo mumwe chete, uya bvunza tinzwe. Handiti waitora kumubvunzo kuti hama dzako dzinofa dziripi, uyo ishe mukomana nemubvunzo. Simon oti tichiita mubvunzo wokuita sei kuti aitora sika ndairasiswa netebhenekari yandaigara mairi. Ishe musanzwe zvenyu izvozvo ikotitongai, kwaive kurasika. Ndomubvunza chete. Iwe unomubvunza iwe. Vakomana vaifamba naye vanga vasina dzungura tinare, vaiti kana vaita mubvunzo vaidedza John, ndimi munowirirana, yatikone kuseri tine mubvunzo, kamubvunze usazoti tisi takutaurira, unongoti iwe unawo mubvunzo iwoyo. John osvika kuti amene ishe pane kanyaya kari kutinetsa. Jesu anenge achitoziva zvake, vakomana vari kutaura naJohn sokuseri kuti auye kuzondibvunza dzairamba dzakaijarira so. John nouya kuti ishe pamusoro kana ndakanganisa mangu ndiregererawo, but pane mubvunzo uri kunetsa pakati pedu, mati pana achakupandukirai, taurai kuti ndiani. Jesu kuti John, so it's okay, pandichakupai chingwa ndichakuratidzai, ndichaseva sondesa kumuromo kwake, ndiye wandichatengeswa naye. Tobva dzaseva so bvadzasa kumuromo kwaJudhasi. Judhasi ana kuti aiwa kwendaita sei, mambota anodya chingwa ichi ndiye anokutengesai, ipai mumwe. Dzakatoshama so. Judhasi Peter akati ana kuzvidzwa here kuti anodya chingwa chakasevewa ndiye anomutengesa. Izvo hapana anoramba kuda kwake. Peter akaudzwa kunzi uchandiramba, akati hatipo kurambai. Haana kumuramba. Haana kumuramba here Peter. Chambotaurwa kunzi uchandiramba, akati never, ini ndinofa nemi. Yesu akati evo kuguta kuri kusaka udaro, chikachaya uchandiramba iwe.
ndakatokuramba zvaita sei dzakazedza kuti Peter shamara usiriwo wainzi Petros iwe unofamba naye zvikanzi ndofunga munondishura munyama chaivo ndinomuziva muchindo handiti ndatonzwa noizi ndichinda unobata hove zvangu iko kuramba kwavari kuita vhangeri ndiMwari akakugadzira kana uri mudziyo wokuparadzwa dzire dzakalodhwa mumauri nharo kuti ugonotsva tichapuwa muviri watichapinda nawo kuna Mwari kwete uno. Pfuurira mberi musvike pa5 kuti kana tafukidzwa hedu hatingawanikwi tisina chatakafuka. Tirege kuwanikwa tisina chatakafuka, nokuti nesu tiri mutabhenekari iyi tinogomera tiri mutabhenekari iyi tichiremerwa, tinoremerwa, tisingadi kuti tikutunurwe, kuti ubude munyama zvinenge zvichiramba uchida kuramba urimo, asi kuti tifukidzwe, kuti chinofa chimedzwe noupenyu. Zvino uyo wakatigadzirira chinhu ichi ndiMwari. Chinhu chiri kunzi chinhu ichi ndiani? Chii? Itabhenekari yemweya ndo yaari kuti akatigadzirira chinhu ichi ndiMwari. Yes. Wakatipa rubatso rwomweya. Akatipa rubatso rwemweya. Pazvita kureva kuti tinogona kunge tisingade kuti tikutunurwe munyama, asi kuti tigopiwa chakavakwa chiri kuna Mwari, tinofanira kukutunura nyama, inofanira kuparadzwa. It's a process isingagone kuti inzvengwe